Hakuna mindo isingatame, hakuna kushata kusingaende. Nyika yedu ichanaka, Zimbabwe ichanaka, hakuna Kenani isingashikwe. Nokutenda Israeli maoko. Asi munoziva kuti chero mukarambidzwa chinotapira hachirambidzwe. Ini chandinoziva ndechekuti kwatakanangana nako musi wa 23 munyika muno tatarisana nebudiriro, tatarisana nekusununguka, tatarisana nerugare, tatarisana nemufaro, tatarisana nekugadzikana kwakanaka negutsa ruzhinji. Chandinoziva ndechekuti vanhu vose mabasa angasimo munyika muno tiri kunoagadzira. Mamiri yashanduko here, mamiri yabudiriro here. Koti iko chanetsa nemapurisa edu. What is the problem? Huh? Oko kwanzi nguva yakwana naye mapurisa munozviitaona munangagwere zvamunoite. Vari kuti kwanzi nguva yakwana chiregera musangano. Isi changotanga. Shanduko Mzimbabwe! Shanduko Mzimbabwe! They've tried
excited nokuti vanhu vauya vachifunga kuti vanhu havauyi. Ndinokutendai. Ngatidzokerai kudzimba tinogadzirira hama dzangu. Chandinoti mugadzirire nyaya yokuti munyika muno shanduko yakuuya. Munyika muno rugare rwakuuya. Muno munyika tinoziva kuti nyika yakusvika pedyo. Ndakukumbirawo kuti kuno muvhotere CCC. Kana president muri kuvhotera here kuti mukomana. Muno Mzaka Sendra vaimbarwa muri kumupinza here mukomana. Kuzaka North ndinokumbira kuti muvhotere vazanga muri kumuvhotera rapida mukomana. Kuzaka South tiri kutovhotera mukomana Manjengwa muri kumupinza here mukomana. Makanzera ndinokumbira kuti muvhotere pakatsvuka pahuchi payelo panotapira muri kumupinza here mukomana. Shoko ndauya naro. Toda kuti munyika muve nerusununguko. Chinonzi sarudzo ikodzero yekusarudza paunoda. Kwete kuti vanhu unomanikiza kuti vhotera pakati. Toda kusunungura masi. Kwete kushandisa ana sabhuku semujibha. Munhu wese ane kodzero yokuvhotera paanoda. Shoko ndauya kuzokupai iye Mnangagwa Angwenda ari kuziva kuti ike zvino takamupina takamusunga mbira dzako ndakuda kwaanoenda. Mamirira here Zaka. Wapinda here mukomana. Wapinda here mukomana. Wapinda here mukomana. Mapurisa agarewo zvakanaka, maticha agare zvakanaka, masoja agare zvakanaka, munhu wese agare zvakanaka. Tigadzire upenyu nyika yedu isava inosekesa. Ike zvino tine upfumi hunoshamisa. Asi vanhu vari kuSouth Africa, vanhu vari mudiaspora. Nyika yakazara nemombe nemukaka. Asi vepaNext Dondo vanodya mashoronga yedu wenyika. Uchina mukaka goridhe rakawanda muno asinodyiwa kuDubai. Kune dzimwe nyika. Toda kugadzira kuti nyika ino imbodyawo uchine mukaka. Ndakutendai Zaka. Tine mumwe misangano yakaona tiri kungosvika tichingoona nazviso. Mamuona mukomana, moita kutovhota pamukomana. Nyaya Zaka, tinokutendai Zaka, tinokutendai Zaka. Rambai vakasimba, patikurwai babo. Patikurwai babo. Patikurwai babo. Maida basa, tinokutendai basa redu rifambe zvakanaka. Toda kuti munyika muno muve nerunyararo. Ndo chinangwa chatinacho. Varwi verusununguko vazive zvavakarwira kuti munyika muve nerugare. Zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Isu muhurumende medu hamumbozowone musangano unochikanganiswa nemapurisa. Chero ZANU-PF ikange nemusangano inofanira kubvumidzwa zvinenge isiko nekuti ZANU ndo pairi kuperera ipapa. Ipapa hakutina ZANU kuti munyika muno. Odhikire hamuchina ZANU munyika muno. Nyika ino ndeyeshanduko, ndeyerunyararo, ndeyerugare. Tiite kuti upfumi hwedu kuti budirire. Handizvo here? Tinokutendai Zaka, ngatipambe zvakanaka. Tinotenda kuti taonana togadzirira sarudzo dzedu mudzimba dzedu. Ndozati Mwari kumanikidza kuti tinokuruwa. Vose nemapurisa anofanira kuziva kuti zvine zvashanduka nokugwaira kweziso. Ndomashandukiro achaita nyika. Iye anozviziva Mnangagwa ndosaka achipedza. Akationa unotiza nokuti unoziva kuti gwara rokutungamirira nyika takaribata. Tsvimbo yenyika iyo iri pano. Tinokutendai Zaka. Tinokutendai Zaka. Tinokutendai. Tinokutendai nekusimba. Tinokutendai. May God bless you. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tichinamatira runyararo. Isu naJesu tinosvika. Hatina bakatwa. Hatina. Tofambana. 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 Hatina. Hatina.
tofambana totenda mapurisa edu nokunzwisisa nokuti nyika ndeye vanhu, nyika ndeye mutemo, nyika ndeye mapurisa. Thank you for understanding. And tinokutendai nokuti manzwisisawo nokuti toda kuti nyika inakire munhu wese. Isa hatina bopoto, hatina gakava nemunhu, toda kuti zvinhu zvedu zvitinakire. Kana iri program chaizwa patiri kulonja manje pavhiki dzinouya kuti kana tapinda uchi hune hwakamira semuZimbabwe itsva. A new great Zimbabwe yakakunakira iwe mumba mako, nemuhomwe mako, nomukanwa mako, nemhuri yako, neshamwari dzako, nemurume wako. Chamisa hoye! Aiwa tapedza mangona zvaitika ndizvoka. Asi meseji madini yanyu? Rega tina mate mubve pano zvakanaka patata mhirizhonga. Tinokutendai mapurisa nokuisa kwamaita. Vana mataraya vya Tileberton. Vati pamuna mato tinovatibve pano. Mungomeri mudenga. Chamisa hoye! Tinokutendai nokuda kwemusangano watanga tinawo murunyararo. Tinotenda Jehovha wehondo, komborerai president wedu wamangwana kubva 23 August, Advocate Nelson Chamisa. Tinotenda Mwari wamasimba ose baba nama-MPs ese amuchagadza. Tinotenda namakanzela ese amuchagadza. Kwamuri Mwari hakuna chinokona. Nebukadnezari ungaita zvese zvaangaita kuvhiringidza, asi kana zodzo ichibva kuna Mwari haina munhu unokonesa. Pavhura Mwari hapana unovhara, pakomborera Mwari hapana unobvisa. Tinokutendai Mwari wamasimba ose nokuda kweNew Zimbabwe yatiri kutanga musi wa24 August. Mwari vatiwanire nyasha titapirirwe nemufaro munyika yedu. Tinotenda Mwari wamasimba ose baba patichaita munhiki womufaro senyika yeZimbabwe. Tatenda Mwari, komborerai muzita raJesu. Amen. Thank you so much. Thank you. Yes, Mama. Panguano, tichaimba shakombola Afrika nizoka.
ichekombora Afrika mimi makagara pasi mimi makabi ndizvoka asimkeka no mama timbe ichekombora Afrika nasimkei ndofunga maona patanga tichiuya pano kuna vachiri kufamba vari kuya kuzonzwa kutaura kwapurezidendi wavo. 23 August handei tinosarudza bhikita yemunhu wese. 23 August handei tinopana vedu Amiko munovirimika kubhikita inonaizira vhoti yavo vichamisa kubhikita anaizira vhoti yavo vichamisa kubhikita anaizira vhoti yavo vichamisa kumasvingo anaizira vhoti yavo vichamisa uzimbabwe anaizira vhoti yavo vichamisa pasepase anaizira vhoti yavo vichamisa terezanu anaizira vhoti yavo chamisa toda kutendai vagari vebhikita South, Bhikita East, Bhikita West ndizvoka zvamaita zvimagona munomera chamisa ya munangagwa hamba chamisa munangagwa chamisa munangagwa mombe iko zvinopinda vamurari voga muchina mukaka pamusoro imwe yamutsvene isu takasiyana neZANU-PF. ZANU-PF inotenda kubika doro nen'anga, isu tinotenda Jesu Kristu nekunyengetera. Ndizvo hatina bakatwa, hatina utane museve. Isu tine rudo, isu tinokubatana. Saka tinogamuchira Kristu, tinogamuchira Mweya Mutsvene afambisa vanhu kuti vauye pano. Tinokutendai. Tinotendawo vakuru venzvimbo, vana mambo vari pano nevasipo pano asi mwoyo uri pano. Ndichitendawo masabhuku edu enzvimbo dzakasiyana siyana. Pamusoroi ma-MP edu ari kuzoenda kuparamende chero zvikadi. MP weBhikita South ari kupi? Naona pano vamudzingwa MP wedu Bhikita East wemuonekwa vari kuenda kuparame. Izvi zvakapera kare. Chandinoda kukuudzai ndechekuti muno muBhikita East, muBhikita South, muBhikita West tiri kuda kuti maparamendi iwayo auye, nokuti hurumende kuti tiite ndiri mutungamiriri ndee ndichidawo mbambo dzandinofamba nadzo nemachinda andinotuma kuti zvinhu zvifambe.